kusanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo monesi manditenga dawa wenyunarini ngayipute mwenjeyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo. Tomuchingamidzai mose vadiwa vadikani pachirongwa Family Matters patinodiscussa issues dzine chekuita nemhuri. Pachirongwa chino tinotarisira zvakanyanyisa kuti iko kana Mwari akatikomborera akatiitira zvakanaka chishuwo chedu ndechekuti iko mhuri dzigare dzichifara. Chinonyanyotisunda ndechekuti iko zviripo zvinhu zvakawanda zvinongonzi hazvitaurwe. Izvi zvinenge zvinoyera izvi mungambva madaro here zvagarisa mhuri dzakawanda in literal slavery. Now pachirongwa Family Matters, if it has something to do with the family, we will talk about it. Saka toda kutenda mukati mezuva ranhasi ndakachida kuti mukwazisane nevadare vatiinawo kutangira pano tisati taunza inopfuta yatiinayo mukati mezuva ranhasi. Yes, totangira pano. Makadiwa vatariri, ini ndinonzi Edmund Maputi. Tinotenda. Thank you. Next. Makadiwa vatariri nevatariri, ini ndinonzi Rotina Mafume Msara. Tinotenda chose. Next. Makadini wadiwa vatariri nevatariri, ndinonzi Alois Nyamazana. Tinotenda. Yes. Kwaziso kwamuri amane hanzvadzi, ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Tinoda kutenda chose. Mwari ngaatikomborere, Mwari ngaakuitirei zvakanaka mukati mezuva ranhasi. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, musvokosvi pachirongwa Family Matters. Mukati mezuva ranhasi gono tine nyaya yatiinayo inopuhwa zizwi rimwe chete rinoputira zvose. Vanoziva chishona mukupfuma kwacho vanokwenyana kana izwi iri rikataurwe. Yes, izwi iri rinonzi iko Mubvandiripo. I believe kuti iko izwi iri has got a lot to do with the family. Yeah, that's why we are going to talk about it mukati mezuva ranhasi. Toda kutaura nyaya yemubvandiripo.
But nhasi ndandisingadi kuripa background ba ndangachida kuti tiri define tinyasomenya nzungu dzacho kudzimara zvati bvu pachena. Saka tatichida kuti tibatsirane kuti kana tichitiko Mubvandiripo tiri kumbonyatsotaura nezvechinyi mukati mezuva ranhasi. Hold on to your seats. This is a very deep concept in our culture yatoda kuti yatoda kudiscussa mukati mezuva ranhasi iri kubata mhuri. Saka hold on to your seats. Saka gono ngatikure dariro redu kuitira vadzani. Muite sere nevaponde vemhungu kuitira kuti kana mipondo yosvika pamhungu hapana chinobata. Handiti ndizvo here? Rovambira ngari titasairi. Chekutanga ngatikure pekupondera. Mubvandiripo izita rinombopiwa munhu zvaita sei? Zvakare Mubvandiripo chinyiko? What is this concept in our Shona culture? Yekunziko Mubvandiripo. In fact, it is not a Shona culture. This is an African concept. Handiti ndizvo here? Yes. Inonzo zita rekuti Mubvandiripo zvine chekuita nemhuri nemuchato rinombopiwa ani zvaita sei? Let's define. So that we know what we are talking about. Yes. Ameno tutotanga nani? Yes, Nyati. Ndikure. Tibatsire Nyati pajeka. Rekaiti pajekesi. Mubvandiripo izita rakajairika. Zvekuti kana usina kunyatsofungisisa rinogona kunge sei one of those no more. Okay. But kana takanyatsa kutarisa pachiwanhu chedu, munhu anonzi Mubvandiripo ndiye mwana uya ari kukura ari pamusha patingati pachiwanhu hapasi pake. Ndiye ati kuti Mubvandiripo. Sei zviri kudaro? Munhu wekuti maybe auya namai kana kuti maybe mudzimai kana kuti mukadzi afirwa nemurume, for example oita vana wakana 2 kana 1, ozopinda futi musecond marriage. Saka pakupinda musecond marriage ari kuenda kunoroorwa mumusha mevanhu, but ari kuenda nevana vani nevana vake. Saka vana wabva nawo kufirst marriage wari kunogara nawo kumhuri yemurume wake, kana wakatariswa ndo wari kunzi Mubvandiripo. Zvinogona kuitika futi maybe pakangoitikawo pregnancy pasina pakasazoita marriage kana kuti paitika divorce. All those situations mudzimai azonoroorwa nechinyi nemwana wake mumhuri iyoyo anenge ari Mubvandiripo. Saka mwana wemuchana wati kana achitotriitwa ane kaonekero kwanodi zvakatosiyana, vanogona kumusekerera on the surface but ane machallenges aanosangana nawo. And of course vana ambuya vangu vana mai musara vanogona kutozonitanga kuita futi amwe maissues kuti okay, sei mwana uyu ari kungoita sekuti mwana ari kuuya nemudzimai. Yeah, because Nyati mabata nyaya yakanaka. Because zita iri riri kupuhwa mwana apinda musecond marriage aripo. Handiti saka ndakabva naye ndakabva aripo. Handiti ndizvo here? Ndokuri kuuya soko irori. Thank you for that point, Nyati. Asi mama kuda kupinda pakati debate. Ndakubatai. Asi ngatimbokurai but ngaupasvika. Mani Sara ikona kuenda kunyaya dzatisati tataura kuti aikona fudu gura poto tisati tawirirana. Handiti ndizvo here? Ngatimbokurai siyai poto yedu iri kuibva iri kukwata. Ngatimbokurai pekupondera rovambira redu. Do you have anything to add just to define? Yes. I think vanga vatojekesa zvavo vanyamasana kuti kazhinji zvinonyanyoitika kumukadzi. Mukadzi ndiye anonzi auya nemwana culturally. Auya nemwana wake kana musika auya nemwana wake asi auya ane sanzu. Saka sanzu riya ndo rinonzi Mubvandiripo. Nekuti atiunzira angobva mwana uyu angonyuka avapo. Haasi wani wababa vepano. Saka haasi wababa vepano. Saka Mubvandiripo mwana wamai isanzu ramai. Kura kuti murume uyu akatora musikana nesanzu rake, akatora mai ava nesanzu ravo, ndobva rauyiswa mumusha. Saka uyu mwana uyu haasi wedu.
asi mwana akabva aripo saka Mubvandiripo. Alright. Saka ndo panozoya tsumudziya kuti kana wadamvana ichibvongodzonza nemasanzu acho. Ndo sanzu racho. Ndo sanzu racho. Ndo sanzu rauyiswa mumusha. Alright. Dr. Maputi, itibatsirei, is it positive? The name, just the name. And is it a positive name? Kana kuti it has got derogatory connotations. Ameno kuti kana zvichinzi Mubvandiripo kupembedza here, kana kuti iko zvinotori nekushora. Unenge watanga bhora wakarohwa 2-0. Handiti muri kuona. Can you comment on that? Ndoda kutry kudzokera pamavambo kuda ezita iri kuti rakambounzwa raita sei. Alright. Mukateerera tsanangudzo dzapiwa nevamwe wadare, nyaya iripo inyaya yekuti mumusha makati munhu mwana auya haana kuoneka kuzvarwa kwake mukati memusha. Saka aroda kudefinwa. Alright. Akauya sei because hapana record iri kutaura kuti vakazvitakura kusvika mwana adii. Saka tikada kuenda kune divi rimwe one divi tinogona kuona kuti zita rekuti Mubvandiripo iri riri kuzama kuda kupa history mulineage yemhuri. Kuti alright, kumhuri kwakazozvarwa ningi naningi. Asi uyu Mubvandiripo ane kwaakabva nako. Alright. Saka ndichida kuenda pane mvunzo wamanga maunza wekuti saka how negative or how positive is the name? Yes. I think zvaakuenda kune isusu mararamiro atinoita nawo. Alright. Kuti tinobata zita pacharo, maybe zita rava neconnotation yava pariri based on mabatiro atinoita mwana wacho. Aiwa, tisati tatombomubata. Tinoda ngoritarisa kuti iko munhu onzi sanzu. Anoona wedhi rashandiswa kunzi isanzu yemvana yakatorwa mumusha. Handiti ndizvo here? Kana kuti iko iro pachezvaro kungoti Mubvandiripo rinotaurwa vanhu vachisekerera here? Kana kuti rinotori nekakudzikisira mukati. Ndo pandanichida kuti iko tisati tambotarisa kuti abatwa sei mumusha. Handiti muri kuona. Munhu uyu anotouya achitodedzwa zita iroro achitofara here? Kana kuti it has got some derogatory connotations around it. Yes, I think just to come back ipapo. Nengari yokuti zita iroro harisi kushandiswa pane vamwe varipo. Alright. Ratova negative. Okay. Saka no matter even if nyangwe tikachinja maverb aro, nyangwe tikarichinja kusounda kwaro, but because mapeers angu riri kundi differentiate. Saka ratova zita riri negative. That's what I can say. Thank you so much. Kutoshata kwaro ka ndiro kuti vamwe ava vanzi wana muwanikwa vavapo. Havasi kupuwa mazita. Asi uyu ndiye ane zita kuti Mubvandiripo. Ndo kutoshata kwezita racho. Tatoona kushata kwaro uye kunzi imvana yauya nesanzu ndobva rativigira Mubvandiripo. Zvatodina zvatova nenegative connotation. Ndobva kuti culturally tinoziva kuti varume vanofunga kuti kana munhu achirogwa, kana kuti society yese inofunga zvaye kuti kana munhu achirogwa anofanira ngozotanga mwana nemurume waadi wawana ipapo. Havatarisi history yekuti akafigwa here, akadini, pane macircumstances akaitika here. Asi kana achiuya mumusha ngauye ari one. Ndosaka muchiona kuti vanhu vaisiyiswa vana ochengetwa nambuya kana kutovhunza kuti hakuna tete here vanogona kusara. Kana kuti isusu vana tete taitoti aiwazve haungaendika kumurume nevana chitisiyira vana tinochengeta. Iwe chienda unotanga upenyu nemurume wani nai wako. Kureva kuti zvagara zvine zvakazvifukidzira zvakatoshata zvitongori negative panotongori nerima. Saka uyu paari kuuya uyu ari kuzonzi Mubvandiripo, kwete nekuti vanhu vari kupembera kuti tatovigigwa sijaya mumba kana kuti tatovigigwa simhandara. Vari kutoshora kabisira kuti uyu mwana uyu shuwa uyu munhu auya nesanzu rake. Aiwa
tangowana wava pesu angori Mubvandiripo asi wokama hwedu uyu angoriwo pano. Thank you so much. Vanyamazani muri kupfuta. Yes, Vanyamazani. This name is too derogatory because panotori crisis of identity. Mwana uyu haana identity. Surname yake chaiyo haasisina. Maari kugara macho haana surname. Saka atopiwa rimwe zita akutonzi Mubvandiripo. Perhaps abva kwaNyamazana ina andanomasikamusedzi aifana kunzi Nyamazana. Kana ari kwamaputi they decide why can kana vari kuda kumuti maputi ngaungomuti but in this instance, this name to me, we can call it is exclusionary. And as they discuss even family issues, and this name is constantly reminding him or her about situation yake. Kuti osakanga kuti hauswe panapa. Saka ndikunasa kuti tine challenges. Thank you so much. Igono Yes. muri kutarisa muchiyerura muchiona kuti iko vanhu vachikanda mipondo isai wenyu apa mupondo gono. Ndizvo munozwa kuti in academics panonzi statement of the problem must be clear. You must have a problem. If you don't have a problem, then you really have a problem. Yes. You're in trouble. You must have a problem. You want to do something but you don't have a problem. Then you have a problem. Then you have a problem. I think zvangonaka kuti ndiNapoleon Bonaparte kainzi kana akutumira masoja kuhondo aipa 3 final instructions. Aivadaidza mageneral oti number 1, be clear when you're giving instructions to masoja. Number 1, be clear. Number 2, be clear. Number 3, please be clear. So drangoti kungowedzera kuclarify vadare vapatsika zvakanaka. Saka nyaya tiri kutaura nezvayo tiri in the context ye step family. Yatinoti step or blended family. Anditika. So tiri mu context iyoyo tango isolate kuti hatisi kubata step family yese asi tangonangana nemunhu uyu mwana wekuti mai vatozowanikwa kwavawanikwa mwana uyu achitovepo saka ndiwo atiri kungonangana naye ndangoita kuti at least geography yacho iwe clear kuti where are we exactly in the context of the family. And sekutaura kwaita vamwe izita rinotsaura munhu kubva kune vamwe. It's a tag inobva yatomutsaura kubva kune vamwe ichimurangaridza kuti iwewe uri pano asi hauziwe pano. Iri zvichibva ndinofunga kuti patsika yechivanhu panokosheswa zvikuru nyaya yeropa. Nyaya yeropa, ukama uri paropa. Kana ropa risiri rimwero saka hauziwe pano. Uri pano asi hauziwe pano. Saka ndofunga ndo painobva yanyanya kusimba nyaya yacho ipapapo panyaya yeropa. Thank you so much. Imwe iri kundivava yandiri kuona kuti iko mhungu iyi iri kuramba ichipidiguka ndiye kudai so mai Musara. Mubvandiripo sei kwachiita unge mwana womukadzi sezvinonziwo hakuna varume vanotanga michato yechipiri vasina vana. Exactly. Ndopandataura paya kuti hatimbonzwi anonzi muwanikwa ndiripo. Because inini semukadzi ndawana aripo asi hapana. Kunyangwe ndikauya ndisina vangu. Chero ndikauya ndisina vangu. Vakava vanotohinde vangu. Kana wasvikako. Kana ndasvika pana Jonas. Ndatova mai Jonas. Hapuwi zita kuti muwanikwa. Inini ndofanira wakakupa zita kuti muwana aripo. Muwana aripo. Musvika aripo. Asi handipodaro. Saka ona kuti kana zvava kuvakadzi chete ndokwazvino Mubvandiripo. And ava kana ndina Jonas inini havazombonzi baba Jonas. Hazvigoni. Wotoona kuti ndokushata kwazvo kunenge kwatova. Alright. Saka culturally bango iri riri kurereka rakatsigira munhurume. Handiti muri kuona richiita sekunge kuti iko munhukadzi haana an equal opportunity yekuroorwa aine mwana. Handiti muri kuona. Yes, imbotibatsa vhenekai pachivanhu chedu. Ndopatambo yedza kuti paya muchaona kuti I think tingati chiko
it's an element yepatriarchal society. Yes. Yekuti ukama utori paropa kwa baba kwete kwa mai ndo kune ukama handiti muri kupaona hatisiri kuti iyi ndo position yedare rino iyi asi tiri kuti ndo zvatinowana musociety yani the cherished ideology. Yes, in our the prevalent ideology or the saka ukama huri paropa asi ropa rinotaurwa ndera baba. Saka mwana uyu kana baba kunyangwe vakanowana vaine vana kana mwana haapuwi zita nokuti vanotongoti ari kwake. Saka muchaona kuti iyi nyaya iyi inoenda to such an extent yekuti chero mudzimai awanikwa anongo still patsika namagariro anongotorwa semutorwa. Iye wacho mukadzi mudzimai tisati atombotaura kumwana wauya naye iye wacho chero atouya asina mwana akatotanga vana ipopa anotongotorwa sekuti mutorwa haaziwe muno. Kana muchida kuzoona ndofunga tichazoda kumboita ropa remuno. Saka pachivanhu vanenge vachizoti ane midzimu yekwani yekwake and whatever and so on. Ndofunga tichazoda kumboita chimwe chirongwa chinobata zvikuru sei panozonzi pafiwa ndo pamunozoona vanhu vanenge vagara mumadziro zonzi imba yana baba ndeiyi ndo mavari kuronga nyaya dzacho nhumbi dzemwana wenyu dzichaitwa sei zviri kunzi mweya wake papfungwa yacho hauziwe munomu. Saka zvinofanira kuzova nemapassword ake ndeava ndo anokwanisa kuaccessa seva yake you get it. Nekuti panapa wanga wangoriwo paseva saka anga akangotspotwa pana. Saka ndo panobva nyaya yeuyu manje awiwa naye vanenge vachiti seva yake haipo panapa muri kupaona. Saka ndo it's deep. It's very deep. Ndiri kuona kuti mupondo wenyu uyu wakora ndingirikiri mugono pari kujeka. Tanga tida apa tiri kudefina kutiko where is it coming from. Handiti muri kuona nayo cheripo where is it coming from. Ende vadiwa adikani tanga tida kutiko izvizvi kana zvaakuitika kana kuti zviri kuitika around you unyasonzwisisa kutiko it's deeper than just the surface yekungoti vanhu vari kugarisana. Vanhu vane pfungwa dzavatori nadzo dzine midzi mumagariro zvinonzi zvemidzimu yavo zvinonzi zveropa rekwavo zvinonzi zvemadzinza ekwavo ndo zvinoita inform these decisions and these names. Ndo zvatiri kuda kuti titaure panapa so that kana iwewe utori musituation iyoyo usashamisike kuti vanhu vapindwa nei. Handiti muri kuona this is what informs them. Saka toda kutenda these definitions. Yes, Nyati. Ngoti ndingowedzere kuti mwana uyu kawe mukada kutarisa stigma yake nediscrimination yake it's a very long trail. Ikutotangira maybe kana kuti paita divorce kana kuti maybe amai waita pamwiri wakamuita baba wakaramba atori kumaraini asatombororo ari kutobva ikoko achinzi mwana wemvana anenge achinzi gora. Anenge achinzi gora. Saka amai vasatowanikwa the child is stigmatized. Mwana wemvana haanzwisisi ari kucherwa ari single parent. Saka ari kubuda from being mwana wemvana unopinda kunoita mubvandiripo. Saka muri kuona kuti stigma trail yake yakarebesa yakakurisa inogona kutora upenyu hwese because each time ari mufamily maari kurimbaindwa kuti noshamara hausichi but zvato even asati apinda mufamily anga achingofesa machallenges. Saka it's a very serious issue. Thank you so much. Saka inotoona kuti gono patoita nyaya because mwana uyu asviko apinda muchato zvazviri nani danga ari kwambuya namai vake mai vake vasati vawanikwa but kana ari wekutoenda naye situation yamukonzera kuti aendwe naye kwaroorwa mai anotosvikonzi pagedhi ofukidzwa bhachi bhachi iri taona kuti idema futi handiti muri kuona kwete kuti black yakashata but vanhu vatema chinhu chikaita chitema zvinenge zvinongovati netsei handiti muri kuona nayo chiripo saka apfekedzwa bhachi risina ruvara rwakanyatsokunaka handiti muri kuona ende bhachi iri ari kufanirwa kugara naro kwemakore but ndandichida kuti chindibatsira munhu ari mudambudziko munhu ari muchoto handiti muri kuona
matambudziko api ari kusangana nemunhu uyu? Oh, yes. What are the challenges? Tataona kutoti iko zita raakabereka first, bhachi rake rinopisa asati atomboenda unosakuriswa, bhachi racho raakapfeka rinoita sei? Rinopisa. Handiti muri kuona. But what are some of the challenges chekungoti iko ndiri Mubvandiripo, ndakauya namai vangu, ndokuuya mukati memusha uyu, ndina mai vangu nanasi. What are some of the challenges dzinowanikwa kunyange vachinamata vanhu, kunyange vasinganamati? What are the challenges? Yes, Gono. Do you have anyone? Kana kuti tombopa vamwe muchitsenga? Because muri kubvaka mukufema kunatira manje. Tisanwe mutu wamwe achida kusewa. Alright. Tinotenda chose. What are some of the challenges? Mamwe ma-challenges anosanganwa, I think pekutanga chaipo munhu wese asvika munzvimbo nyowani arida kunzwisisa kuti ndinoshanda sei nevanhu avo. Alright. Ma-relations. Okay. And ndikada kungomanya hangu ndiende pamberi kuti kaka dzimwe nguva anotobva nevari outside the circle yababa namai ava, ma-relatives. Okay. Anogona kupota aida ngokurimind zvinhu zvisina maybe need yekuriminda. Alright. Anogona atori kana tete chaye kana bamukuru chaye paanoti masvika pane imwe nzvimbo obva asvika ombundikira wana, anotombundikira nenzira inotaridza kuti ava ndo vana vehanzvadzi yangu chaichayo. Alright. Uyo haasi mwana wehanzvadzi yangu. Alright. Saka acceptance, I think ndingangokoina ndongozvisa around acceptance. Need yekuacceptwa yeye kuti ndasvika pane vanhu vari kundiaccepta here or not, ndo the first challenge anotanga kusangana nayo. Thank you so much. Saka tiri kuti iko munhu ari kupinda mumusha munyowani, chekutanga inyunyu mumusha umu. Anditi just the fact yekuti iko you are in a new environment, it is a disadvantage. But you are in a new environment, one, two, the environment is not that for you. Yes. Anditi muri kuona? Saka ndiri kuona shuwa panotinetse ipapo, and the fact that everyone yearns for acceptance. Iwo uri kunyatsoratidzwa kunzi iko no tinokuaccepta kusvika apa. Anditi muri kuona? That's a big challenge. Yes, yes. Rimwe dambudziko rinogona kutotanga sinyoro pavanenge vachidanana vaviri. Alright. Uchitodanana nemvana iyi yataugwa iyi. Iye murume anogona kunga asingatodi mwana iyeye kana vana ivavo kuti vapinde mumushamani make, asi uyu pamwe haana kwekusiya chii? Kwekusiya vana. Saka paanozonopinda nemwana asingadiwi uyu, ouya mumusha, baba ava vanga vane resistance, vari kuda mai asi havasi kuda chii? Vana vamai. Saka paanosvika ari ega mwana uyu, munoona kuti ndo vana vanenge vasiri kufarigwa nababa. Pamwe anenge achitosundirwa kure. Kana kada kuya padhuze onzi aiswedera uko mani, oswededza uko. Kana kada kumwa mvura, kana kada kudla mazai, koi rakutopedza mazai angu kungesina baba varo, you know, kuti asununguke. Ende vamwe vana baba anogona kutosvika extend yakutorova chaiyo. A mistake inogona kungoitwa nemwana wese arumba yake iye inorovesa. Saka ndopaye patinoti vanhu ngavagare vaziva kuti kana ndada munhu ane mwana wake, what are the steps dzichaitika after that. Nemhaka yekuti vana ava sometimes they are abused. Apinda mukati memusha mababa, uyu mukadzi ari kuda murume, asi murume asi kuda chii? Mwana. Saka mwana ari kusara angova pakati. Abuse yopinda zvese zvopinda ipapo. Imi vana ava ndivo vanotsemura huni dzemupangarera. Handiwo here wekukanya zvidhina nekunofudza mombe. Ndo vana vacho ka. Kozoti iko mai vanogona kuda imba. In the African context ka imba inotonzi ita imba. Because Dr. Chiremba chaiye ari kuopareta urozvi hwevanhu achigadziridza asina murume pachiwanhu. Anogona kutadza kupiwa respect. Respect ichipiwa musikana akafoira grade 7 asi ane murume wake. Saka there is a woman ane pressure yekunzi roorwa. But kune amuda uko hakusi kudiwa mwana wake.
Saka mwana uyu ari mudambudziko uyu anogona pressure inogona kumaunda zvakadaro zvokuti mwana uyu anogona kuzongosiyiwa kana pesha Mwari chaipo. Anditi muri kuona kana kuti anoendwa naye osvikoita kakutsokerwa asi asiri kudiwa nevanhu vemusha umu. Anogona kuita double trouble yakadaro yekuti anogona kusagamuchirwa acceptance yataurwa naDr. Maputi mumhuri umu. But zvinogonawo kudaro kuti mataura kuti mai vanokwanisa kunge vari kudawo kuti vamise bango ende panogona kuzoitika challenge yekuti mai vanogona kuchitozovenga mwana wavo kuti iwe wakundikanganisa muchato wangu ende baba vako zvinogona kuva complicated zvakadaro zvokuti vanogona kuprojecta hondo yavo nababa veuyu pamwana vanogona kuchitozoona baba vake mwana iri harinzwisise sababa vacho sababa vako izvo navakuda kundikanganisa marriage yangu saka mwana uyu anogona kusafa double trouble. Ziya zvekutoti iko kana mai ava vakuda kutanga bangwa riri kuda kumanikidzwa kuda kuedza kuputswa vari kutoona murume wavo wasina kupesana naye zvakanaka mumwana yeyu gonopedzisai saka nekuda kwaizvozvo mwana uyu kuti achiti uku kuna baba kwakaberekera ingwe hakuendi kuti ati kuna mai kune maruma mombe saka haasisina pekuti saka angowo kudya hute achifamba mumapani space studies ndo anenge akunzi ma-unidentified flying objects chinhu but kuti chii hachina nezita racho chongonzi UFO. Thank you. Yes, yes, Nyat. I think abuse is something that we need to emphasize. Yakakosha. Because I heard so many cases. I think I read about 2 more cases. Ekuti murume anotoforce mudzimai kuti ngatiuraye mwana uyu kana uchida kuti tigare tese. And I think I've read about 2 cases. Saka ndo mamwe matambudziko anoitika kuvana ava. Sezvamataura sinyori kuti society puts pressure on women to get married. Because arada kuroorwa, she can do anything kuti adi aroorwe. Saka I've heard makezi evana and not only kuuraiwa. Pane vamwe vanotozo abuswa futi nana baba. Kana ari musikana. Kana uri musikana kazhinji kacho. Paanoroorwa ikoko because ari kumuona zvambota kuti haasi weropa rani. Saka kana asvika anotoona sokuti atova mukadzi mudzimai. Ende pamwe pacho anogona kutomurepa kumupanicha. Kuti umba mangu kuti punishment yepanapa haungangodyi sadza rangu haungangopfeki hembe dzangu saka anopanicha mwana through abuse. Saka pane abuse yakanyanyisa yekuti wateereri kana tiri kuchengeta vana vari musituation iyi we need to be careful. So many times unfortunately tinogona kuva blinded nelove because uri kuda kuchengeta marriage unguva blinded zvakadaro zvokuti tsinyoro the greatest part inorwadza ndeyekuti pamwe pacho chero amai vakatoudzwa kuti baba vari kundibhinya vanogona kuvarambira vanogona kutomurota aiwa uri kunyepera chii because akuda kukanganisa marriage. Saka maissues vakakosha kuti vabata. Then after abuse I thought we should just emphasize both yakakosha but pane futi nyaya identity crisis inofeswa nevana mukada kuzongorora mukarasa muconstitutions mwana anotonzi ane right to a family handitika but vana ava manje vanoita sekuti vanotorwa identity yani zvokuti chero nebitterness inogona kunga ina amai zvambotaura nagono zviya akabvunza kuti ko dhedhe wangu wamborowo kupi anogona kunzi no usataura nezvadhedhe wani dhedhe wako ndeako kusangotaura akatonzi usataure nezvadhedhe wako apuwa dignity inotyisa ndo musi waanopanirwa kumadziro sedziwa wati kudii handiti muri kuona. Saka pane nyaya identity crisis zvakadaro zvokuti vana vakadaro ukada kuzongorora paanoti samukei anoita ma-independent investigations ake ekuchinyatsa kutsvaka kuti inini kwangu chaiko kumbori kupi who am I because issue yanga ichimunetsa all these years they will do anything. I will tell you I have a personal experience yandakasangana naye munhu akatsvaga ndofunga mai wake hawana kumudza wasvika pakunoshaika baba wakashaika but akatsvaka until aona family yake saka zvinenge zvichitowashungurudza vanawo but the other futi part inorwadza pavana vagono inyaya yekuti besides the identity crisis they also lose on inheritance.
kwaari kunzi Mubvandiripo haana inheritance, kwaabva anogona kunoza kuti inheritance. Saka is double tragedy because ari kwamai but at law vanofana kuwana chi inheritance because for example nyamazana ndikaitisa mwana toramba namai nyamazana, mwana chero kwaari ikoko anofana kuwana fair share inheritance. Property yangu anofana kuwana fair share property. But unfortunately vana havazvikoshesi, mwana uya anozotambura, vanenge vasara pamba ndo vanowana. Saka ndo mamwe machallenges avanoita zvekuti vanotofa vana vachitambura, yeti baba wake kwaakabva uku wanga waine property ende kwaro kwaakugara ukakada kuti wamana chindipa wakamunda unzi iwe panapa munda unofumawo kuti tonga pa uri ani haugoni kuwana chi. Saka ndo mamwe machallenges avanosangana nawo iwawo. Alright, gono imbondibatsirai ndakuona Dr. Maputi, gono imbondibatsirai the ndoshandisa wediri kuti the burden, the curse of identity crisis. You know how haunting it is. You know kungotiko andina wangu, andina pandimire. Yes, zvinorema zvakadini? Chinhu chinorema zvikuru kwazvo nekuda kwokuti muchaona kuti chero panonyorwa nhoroondo yenyika nenyika vanoziva kuti kwakuina Columbus the Great, vanoidentifya naye zvine zvazvinoita pakuvakuza. Handiti muri kuona pakuvakuza. Isusu hatina kunge tiri aculture asociety yainyora asi tine mitupo. Kana kanzi gono bvuma varanda mushaya chirashwa ichadetemba. Pane part of my history iri frozen in that praise poem. Izvozvo zvine zvazvinoita pakunditi handisi munhu wekutamba naye. Are you getting that? We did this and that and that. Munozva kuti vana gono vakatonga paGreat Zimbabwe. Saka chero ndikasangana nesituation ndinoziva kuti no, but where I come from iyi situation hai yangodai asi inini chaiye kwandinobva tiri vana mambo, tiri vana Changamira, handisi munhu wekutamba naye. Saka izvozvo zvinondibatsira to face life with its ups and downs, its vicissitudes. Ndichiziva kuti but I am. But kana zvisipo manje ndangodanda riri kungoyeredzwa nerwizi, hapana pari grounding. Saka zvinochi munhu anopedza upenyu hwese ari kuedza kutsvaga kuti who am I? Pane kuti awe preoccupied nezvinhu zvinokwanisa kuva progressive. This is a need yekuti it disorients them, inomukwachura muupenyu zvekuti potential yake may never be realized. Gono, you have been too deep. Toda kutenda. Saka ndakachida kuti iko vadiwa vadikani munyasobatisisa nyaya iyi. Munogona kunge muri kugara musituation yakadaro. Point number 1, munogona kunge muri imi maguardians, but pane mwana ari musituation yakadaro yamuri kunyasoziva. Munogona kunge utori munhu mukuru kana kuti jaya kana kuti mwana mudiki, but uriwe Mubvandiripo wacho. Ndakachida kuti kumubate mapoints aya ari kubatwa hama dzangu, nhamo pfumvu nedefure rinopinda mwana ari mukati mesituation iyoyo. And imimi vari around that child munogona kubatsira kuti zviite nani mukati meupenyu, to give that child identity so that haitwe disorient nemacircumstances eupenyu nekuti ndimuri kugara naye. Munenge maita chinhu chikuru mukati meupenyu, but if you fill up the confusion mukati meupenyu, hama dzangu apa nyaya iyi haiperi zvakanaka. Saka ndanchida kuti mupabate ipapo zvakasimba patiri kuenderera mberi. Mai Musara, mamuine something to say as we go? Imwe challenge hombe ndeyekuti pane vanoteka advantage yevana ava. Anogona kunge auya hake mumusha asi ogona kunge ndiye abudirira mukati memusha uyu. Vanga vane stand yavo kubudiriro. Mwanasikana mune kuda vari kugara kudai 2 rooms. Iyewo mwana oti rega ende extend imba yani naye. Yevabereki vandakura navo because pana mai vake nababa ava pamwe vazouya kana baba womai vake. Ava kukudza imba extend imba yamai vake nababa vake. Yapera vanhu voti
uyu Mubvandiripo wakabatsira isu akavakira isu because hapana chanowana paimba iyi ava baba havasi baba vani orimindwa manje wakurimindwa where it matters kana kuti vabereki vashaya vese manje iwo wakudawo kugarawo mu1 room koi aiwa ibva pano nekuti hausiwe pano asi ndiye kaextenda imba yevabereki venyu ndiye kaavaka ndiye kaita zvakawanda pamusha ipapo ndiye abetsera mese matobatsirwa naye asi where it matters panogarwa dare ndo paanonzi uyu ngaabude uyu mwana wamai uyu ngaabude uyu zvoita sekuti njere haasisina nekuti abva kuna mai saka munoona kuti kusvika munhu akura anenge achingonzi Mubvandiripo anenge ane stigma zvambotaurwa navanyamazana kuti even inheritance anobva abudiswa but pamwe akatobetsera zvakawanda stereki pakati pemusha kuti estate iyoyo ivepo anga ane chekuita asi where it matters ndopamunoona kuti mwana uya wamai ava kusudurudziwa ndopatinoona kusakosheswa kwemudzimai kusakosheswa kwemadzimai musociety anotobuda panyaya dzakaita saidzodzi kuti vana vavo vanosara vachisafa asivo vachivirika kuvaka zvinhu zvese zviri pamusha ipapo. I think pamwe patingade kuwedzera futi maybe mai musara anogona kutibetsera zviri nani zvinogona kudaro kuti mwana anenge ari musikana dzimwe nguva pakuzonowanikwa panogona kutanga futi mamwe mahedheki ipapa kuti vanhu vanonga kuti aiwa munhu ane kumusha kwake kao isu hatingabatika pfuma dzake baba vaya kana vari vakava irresponsible and so on. Can you imagine kuti musi wemuchato ndo wakunzi iwo baba vaya vasina kana kumbokutsvaga ndo vari kunzi aiwa iwo baba vako unofana kutomira nababa vako pano iwe hausi kutobatanai ruoko saka mukuona kuti kana kuti zvinogona kunzi maybe kana kuti vana sekuru here panoita confusion ipapapa vakawanda vanowanzokanganisika ipapapa vamwe anogona kunzi akuda kuroorwa kudai baba voti kana ari wangu ngatanga atorwa birth certificate nezita rangu and pari kutaura pane zvakawanda zvinogona kuitika zvinosanganikwa nazvo nevana zvikuru vasikana kana vakuzonowanikwa panguva iyoyi. Alright, thank you. Zvataugwa naGono ichokwadi kuti kana ari mwanasikana ndanchikuonai muchida kupinda mudariro nekuti mwanasikana idi anoona nhamo. Tataura matambudziko anosangana Mubvandiripo ari mwanasikana anotoonesa matambudziko akawandisa sekutaurwa kwamboitwa navadare nezvataurwa navaGono akura mwanasikana pamwe baba vava vatomuadopta vatomuaccepta kuti mwana wangu iniwo ndatoacceptawo kuti ndibaba vani ndibaba vangu ndo vachandimirira pazvinhu zvose but unoona kuti asvika pamacritical points manje graduation koi aiwa ava vangamiririri mwana asiri wavo vangataura vangapi father's speech pamuchato pana mafathers dance mazivano you want to have your first dance with your father zvonzi zvefuti havangaiti nekuti Mubvandiripo uku pakuroorwa pacho zvinenge zvadii futi zvashupa zvanetsa pfuma yoenda kunani but inini ndiri kuti aiwa baba vakanditora vakandiadopta vakandirera sababa vangu ndivo vandiri comfortable navo kuti vatambire pfuma first dance at the wedding my graduation vape mablessings kuvana vangu but koi Mubvandiripo saka munoona kuti mwana musikana anoramba achitambudzwa the stigma and discrimination iyaya haiperi asi tiri kuti isusu angoriwo mwana. Ndanchifunga kuti iko vadare ndiri kuona kuti nyaya iyi tingangoite zvedu sekunge takuita ndemera kumwe umwe achipfunde wakarehwa nanhingirikiri naGono tichinge tinonorerekera kuti vana namai vanenge vari kudzvanyirirwa panyaya iyi but idi shuwa chivanhu chedu chine mamwe magiabhokisi emabhazi achakagadzika pazvipfuva zvevanhukadzi anonetsa kumuvha magiabhokisi iwaya zvinotinetsei. These are some of the heavy things that follow the girl child as they grow up, as they try to fight for success, recognition nezvese zvaungade kuitika mukati meupenyu but pane chimwe chakaiswa muhomwe dzechivanhu neculture
chekuti chinongomuzvuvira mumazuri. Handiti muri kuona. Saka zvanga zvichida kuti zvitariswe zvinhu zvakaita saizvozvo for the girl child and the woman vanotibatsira mukati medzimba dzedu idzi. Zvinenge zvakavaremera, zvinovanetsa mukati meupenyu. Vamaputi, Dr. Maputi, you had something to say, please. Yes, pane imwe nguva yekuti ava vaviri vari kuda kuti vaite mhuri imwe chete vanogona kuputirwa murudo rwavo, then they forget kuti vatarise uyu mwana ari kuuya ari kunzi Mubvandiripo, in the sense yekuti mumararamiro amazuva ano vanouya vana baba vachinzi vana uncle. Uncle Ningi came, Uncle Ningi. So saka mwana ari kuintroducewa kuna future father vachinzi uncle first of all. Saka zvadaro hanzi rume risinganyepe harirori. Saka sometimes varume vanoshandisa pfungwa yemanje voita sekuti vanoda mwanawo kuti vasvike pakuzobvumiwa namai. Rinonyenga rinohwarara. Mai vabvuma paya baba vaya vatochinja mood. Now mwana uyu mai zvavanga vachiti after vaona baba voenda kune mwana voti did you see uncle, did you like uncle, did you like uncle to be your dad? Handiti voconvinsa mwana she's doing a role to see kuti mwana ari kuaccepta baba here, but unbeknown baba vari kuita skiri yavo yakomana yekutanga vanyepa. Handiti now after manje mwana aaccepta kuti mama vaita through process namama vakugara vese baba vaya vachinja vane mood. Saka mwana ari kusvika zvakare haachanzwisisi nawo kuti but this guy when he was uncle aitaridza kuti ari kundifarira, now he's become dead. Mwana waye opinda mucycle yekuchifunga manje kuti I think ndine problem because the guy was okay. Saka ndofunga ndine problem, and that whole cycle yanga chimbotarwa nawo mwadare yatanga manje akuda kucompensate iye akuda kudi. Saka ndo it's just one of the items yanada kuedda kuti inosanganikwa nemwana. We don't notice it. Tinogona kuita brush aside, but uyu mwana uyu ari kutova a victim of such behavior. All right. Thank you so much. Tombotiko ndini Mubvandiripo gono. Ndoita sei kuti ndipabuda apa? What really can I do? Idindazo ndambozama musoro uri kutema, musoro uri kurukira kuti nki zviri kunetsa. Ndodini pane here zvimwe zvezvinhu zvandingaitawo inini ndakagadzikwa guyo iri pachipfuva. Ndodini I can't breathe. Ndoita sei? Mubvunzo wakakosha zvikuru kwazvo, asi uchirema zvakare nekuda kwekuti pane zvimwe zviri kuitika zviri beyond control yake munhu uyu. Tingangoti in some cases zvinhu zvinotongofamba zvakanaka pasina kana matambudziko atirikutaura, asi pane mamwe macases akati one day it's a politically charged environment munhu yaunenge uri iyoyi, zvokuti ukada kudai ukada kudai hari dzangu uko ukada kudai and so on and so on. But ndofunga kana chitarisa mushoko raMwari tine mienzaniso ingangode kurerekera kunyaya tiri kutaura. Wekutanga ndiJefta, Judges chapter 11. Jefta akarambwa nehama dzake kwete nekuda kwokuti mai vake havasirivo vakazoroorwa nababa, saka mai nini ndo vakazouya vakati kwete haungagari panapa. Vanun'una vake vana vamai nini ndo vakazouya vakati haungadyi nhaka nesu, vakamudzinga and he became a street kid. Asi chatinoona ndechekuti Jefta haana kukanganwa Mwari wake. Akaramba ari pana Mwari. Saka identity yake kunyange yakashayikwa kuhama asi akanoiwana muna Mwari. Akava nembiru muna Mwari, mbiru isina kumurasisa. Kusvikira Jefta in today's terms aitoizoita president wenyika. Handizi kuti vanun'una vakazouya here kuti mukoma Jeff, sorry it was a small misunderstanding, panga president. So and tinoona futi zvakare Jabez, vanofanira munamato waJabez Chronicles, and the name Jabez means pain. You see, mufana uyu akakudzwa munhamo, mai vake vachimuudza kusvikira anamata zvikanzi akati Mwari inini zita rangu rinonzi marwadzo, asi handidi marwadzo muupenyu hwangu. Zvikanzi Mwari vakaremekedza munamato wake vakamuita more honorable than his brothers.
muri kuona saka tiri kuti ndiwe uri musituation iyoyi inini chandakaona sinyoro kana uchiverenga bhaibheri Mwari vanenge kunge vakatora specialization dai riri degree vanenge vakazospecializa mukubatsira maunderdogs vanhu vaya vanonakurwa vanoita sekunzi hayo kwete iwe hatisi tiri kumbotaura wepano imimi tichazokudaidzai haisati yasvika kwamunhu chimbomira iwe makasika kuigamira mudenga ichabva hwedza marigama richabva hwedza saka ndoda kuti mudikani kana uri musituation yakadaro hongu unogona kunakurwa nehama kana kuti nevanhu asi kuna baba vasingafi vakakusiya a friend who sticks closer than a brother. He has raised many and he has championed their causes. Ndosaka hana pamunamato wake akati Mwarika anosimudza marombe kubva kudurunhuru ovadhasta kudai kanzi ovafambisa nemachinda hachisi chinhu chekutamba nacho saka you have an identity in God. Saka tiri kuti isusu hama dzangu kune vari kugara nemunhu anganzi Mubvandiripo ndofuka tatodefina kuti munhu anenge akaita sei musarwe naMwari nekukonzera pain to add the pain to the life of this person because already are very much disadvantaged. Maona kukurukura kwataita sevadare kuti tarisai kwaanobva dzimweni dzenguva angosiyiwa achingogara paanogara pamwe ndiwe wasiyirwa. Be careful about those people nekuti havano kumira nayo pane rino pasi saka Mwari anenge amira navo. Kozoti kunewe uri kunziko Mubvandiripo maybe ndini wacho nditori musituation iyoyo toda kuramba tichitsimbidzira shoko iri vana vaMwari. Chimwe chinhu chandakaona vana vaMwari munhu akangoshorwa nevanhu vepane rino pasi matodena Mwari munopa Mwari manyemwe ekukomborera kana muchida kutotiko munhu asaropafadzwe ndofunga kana paine zvakadaro itoita sekunge muri kumukurudzira pamwe zvingaite but kana ivo vanhu vangonakurwa vasina identity vasina wokumira naye vasina wekunyasozembera asina kana chipfuva chaainacho chekuti angaende kunodurura nhamo dzake vanhu ivavo be very careful Mwari unomira navo. Saka Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka pachirongwa chino family matters tiri kukurudzira kuti tirambe takazembera pana Mwari kana ndirini ndiri musituation yacho kana ndirini ndakatarisa mwana ari musituation iyoyo let's be careful nekuti vana ava imboni yeziso raJehovha. Sita rangu nditwa Pastor Francis Mbira pachirongwa Family Matters. God bless you. God be with you. Amen. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira
dakara kumusha kwake, ndaponeswa ngero parakere nyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi, ndaponeswa ngero parakere nyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngero parakere nyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.